Mukomana uya wekuchipinge wekuvhara road achitaura kuti Mnangagwa must step down asungwa akapiwa 3 years. Hazvina kumira zvakanaka. Kusangana zvekare kwatiri kuita paKulian TV muri yeZimbabwe. Kana uchangosvika pana pairi first time yako, kana wasubscriber, ukomenda, ulike, ushare, ndoramba ndichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika. Mumasvondo adarika ayo pane nyaya yakambotenderera ichinzi vanhu vakavhara road kuchipinge vachitaura kuti Mnangagwa must step down. Nyaya yakabuda ichinzi vakavharira President Emerson Mnangagwa road kuti vasadarike. Yaifambiswa ichinzi vavharira motorcade, asi vakomana vanga vaenda vachibva nechekubashment bridge vakatora matombo ndokuzadza matombo mumugwagwa ndokubva vapisa matai vachideedzera kuti Mnangagwa must go. So zvichakadaro vakomana ava one wacho akabatwa akasungwa akanzi akatongwa mutongo wake wakaomarara akapiwa 3 years ari mukati akunzi akazobviswa 1 gore rekunzi paitaurwa zvese zvachitongwa ari mukoti anga akanyarara kuratidza kuti akaita unhu hwakanaka, saka ndosaka provisions akabvisirwa 1 gore, saka 3 years ndidzo dzaakapiwa. Ende nyaya iri kubuda iri kutenderera even mumabepa nawo iri kunzi a 23-year-old Chipinge man barricaded the Bashnaf Bridge, Mount Selina Road with stones and burning ties while calling for President Mnangagwa to step down. Tafadzwa Hapureni was sentenced to 3 years in jail for obstructing free movement of persons when he appeared before Chipinge Magistrate Nixon Magoti conditionally suspended 1 year of his sentence. The court heard that on July 15, Harupeni, together with his accomplice Isaac Chitengwa, went at 20 km/h along Bashnaf Bridge, Mount Selina Road, and barricaded the road with stones and burning ties. The duo also carried placards calling on Mnangagwa to step down. So ndo pari kunzi vakapiwa mutongo wakaomarara, asi vamwe vanhuwo vari kutaurawo pamusoro penyaya vari kuti Mnangagwa's parallel administration, which comprises of his personal army and personal security agents, will probably hunt him down and kill him or throw him in prison for good. The efforts of this young man must be commended. Something gotta give. The young must save this country. Vari kuzotaurawo vachiti vanhu vakaita seivavo havakwanise kunge vachizosurviva zvakanyanya muZimbabwe nekuti havatodiwe zvamuchose nehurumende iripo, nekuti zvivindi izvozvo ndo zvisingadiwe. It's better kuti vangotaura vaperere mukutaura, munosiyiwa muchingonzi hukurai, asi mukatanga kuzotaura muchiita action ndipo pari kuzonzi vanhu vakaita seivavo havadiwe zvamuchose ende havasekererwe zvamuchose. Apa nyaya yacho sekunzwa kwamazviita akatongwa achinzi obstruction free movement of persons, ndo matongerwe akabudiswa ichitwa. Haana kuzotongerwa achinzi akabuda achiti Mnangagwa must step down kana kuti senyaya yamaitikira yakaita iye anga akunzi akukanganisa vanhu kufamba kwavo nekuti inzira yaanga avharira iyoyo. Ndo nyaya matongerwo aya akaitwa. Ndo situation muri yeZimbabwe iri kuitika pari zvino kutipot country kwedu kuZimbabwe. Kusazivawo kuti nyaya dzakaita sedzidzi munenge muchidzionawo sei. Kana uchangotanga kusvika pana pairi first time yako panonzi paKulian TV, gara wasubscribe, comment, like, share, ndoramba tichidzoka nema-updates nezvimwe zvese zvinenge zvichiitika.